Mudzimai anonzi Chimama uyo ari kuita zviya zvatinoti kubvongodza muto kuseva kwaakaguta. I used to follow her because I thought here is a strong woman who wants to start something to benefit the people of Zimbabwe. Asi pakaita mamwe ma-utterances which did not align with who she is claiming to be or who she is claiming to represent. And I'm just going to cite a few of those. Zvakaisa kuti nditange kufunga kuti mudzimai uyu ari kumirira hani, ambori hani. The first one yakandinetsa ndeyekuita put down Advocate Mahere, claiming kuti she was not interested in serving the grassroots women. Second one was when she wanted to change my goals and timelines the program Yarageza and how she attacked Comrade Nyomukai Mabonu, claiming that he was displaying my dictatorial tendencies and how she had given him money and how they planned to have a presser together and all that. Third one is when she wanted it to be revealed who was going to be in the new cabinet. The fourth one was when she claimed she was disturbed by the war vets because, according to her, they were dragging their feet while she was looking for a quick solution to what she claimed to be an agent problem. So what happened to the quick solution yakanga ari kuti iye ari kutsvaga and she was proposing? Iri kupi is solution yacho yaaitaura nezvayo? Chatakungoona ndechekuti she's now busy trying to cause confusion pane zviri kurongwa nevamwe. The latest one, number 5, is how are women going to benefit the success of the M31 revolution? What kind of a question is that? Unobvunza kuti how ko alright vana vakatanga kubvunza, okay, vakaremara vakatanga kubvunza, ko ivo vechidiki vakatanga kubvunza, tine zvatingaite here? How are we going to progress if we are going to be attending to each and every class of people? Kuti tipe masolutions ekuti vakati havachabhenefita zvakati, tombogara pasi tombotanga kucrafta izvozvo when we are facing something that she said in her own words was an emergency, was an urgent problem, was urgent in terms of kuti zvinhu zviri kungobiwa mazuva ese, maminerals ari kubuda every hour, saka it is very urgent. So now where has the agency gone? Agency yaenda kupi? Saka ndobvunza Chimama kuti if you were serious about the corruption yema-elections nekuprintwa kwakaitwa ma-ballot paper nema-corruption ese awaitaura nezvako aya, would you really allow yourself to be sidetracked by such peripheral issues that would effectively stop the removal of Mnangagwa, whom you claim has destroyed the country to the extent yacho yawaitsanangura iwewe? Would you really allow yourself to be distracted netunhu tokuti vanhu vanozongogara pasi vakasolva at a later stage chihombe chacho chabviswa out of the way? Considering your claim of political maturity, Chimama, does it not make sense to cooperate with people like Advocate Mahere to enhance your efforts? Imi moitawo mobilize vakadzi vamuri kuti muri kurepresenta vekuma-grassroots. Advocate Mahere voitawo mobilize ma-technocrats nevamwewo vekuti imimi pamwe hamukwanisi kusvikira. Imi mobilize vamunoti imimi havakwanisi kusvikira. Mounza some other maybe women leaders towards the common goal at hand. Mumwe nemumwe achiunzawo ma-constituents ake. Would you really think it wise kuti M31 uprising iburitse mazita evanhu and the positions they will occupy before the revolution, considering the type of revolution we are dealing with? Do you really think it would be wise? Ne political maturity yamunozvirakidza. I think these are questions that you should have answered before you started agitating for some of the things that you are agitating for. Do you consider yourself so clever and, in your own words, munhu anofunga zviri very fast? If you were that person anofunga zviri very fast, zvekukunda Comrade Geza netimu ravo who initiated the M31 movement,
If you are so wise and so fast, why did you say in one of your interviews, ini ndashaya kuti tingaita sei naMnangagwa chokwadi nenyaya dzecorruption tashaya kuti toita sei toende piko todini? You sounded so desperate. If you had a solution pesa apa wakadii kuuya nayo kuvanhu veZimbabwe, not trying to overtake zvatangwa nevamwe, kunge ndiwe watove superstar mune zvinhu zvatangwa nevamwe. Ndo spirit yana Chabangu kaya tiri kuramba iyi. And yet you accuse others of having dictatorial tendencies. Ananyoka yamabhunu wakuvatuka kuti hanzi ndo chidictator kaichocho ndo chatiri kuramba. Ko iwewo zvauri kuita izvi hachisi chidictator here ichocho, hachisi chiChabangu here ichocho kuti munhu atanga chinhu chake. They've initiated their own program. You want to chop and change. You want to change the goals. You want to change the timelines. You want to change the people who are leading. Forefront. That is just ridiculous. You claim kuti you support President Chamisa, but regandi kuudze Chimama, your actions are anti-people, they are anti-progress, and they are anti-revolutionary. Ndinonzi Comrade Abbott, DM me if you think kuti you feel kuti zvandataura izvi ndezvekunyepa. I can even give you the proof yezvinhu zvawakataura izvi. Wakazvitaura. Kana ndiri kunyepa, DM me. Then we can talk and I can show you where you said these things that I've quoted here. And many others. Ndatotaura the basic ones. Saka ini nyaya yangu newe ndeyekuti siya vanhu vakatanga chirongwa chavo vatungamire. Iwe kana wada kuvajoina wovajoina, but you submit yourself to their vision. You can now start to act like you are the visionary of something you did not initiate. It doesn't make sense. Kana zvisingakuitiri woregaka. Don't try to influence people not to participate as if you are offering a viable option besides confusion. People are geared for the M31 uprising, with or without your cooperation. Saka chirega kubvongodza muto iwo wakaguta hawo. Vanhu vatambudzika. Enough is enough. And tese tiringoti viva Geza, viva Operation M31, March 31 revolution. We are saying pamberi nayo, pamberi naageza, pamberi nemacomrades ari kubatana vana Matibela, pamberi nemi, pamberi nana comrade nyoka yemabhunu nevamwe vese vari kubatana vachiti chinhu chingachifambe. Whether you are uchapeshedzera kuti vanhu vasaenda vasabude nekuti iwewe you have nothing to offer, no one is going to listen to you. Tipe alternative kana iripo, if you are such a fast thinker and such a wise woman as you are saying. Otherwise garai pasi Chimama, garai pasi vanotungamira zvinhu zvavo vatungamire. Imimi kana musingazvidi moregedza.